tirove pakatsika tsika simudza mbada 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 pakatsika tsika simudza mbada pakatsika tsika reporting to the angel. Reporting to the angel. Reporting to the angel. Tapio. Four. Whoa. Romaiti is buying for the pizza and pro. Four. Afana to the Pekishan of Draima. Jumanda Wakachu back in Medica. See Piti Horomai. Jenny Roshi would have been for Wakachu. See Pinity. Horomaiti. Jenny Roshi. Akioshi. Rikiti bo rovaita makabatira kaZimbabwe 20 minutes anga nacho nhasi icho kwa demo ya Zimbabwe ndapinda ndiri mukati kufamba ndikufafadza nekutsudzura zvikitika matima nose nyika ino chandoda kutanga nacho baba pati chandoda kutanga nacho muzukuru wekubereka mwana wekubereka wekudimba baba pati mukasarohwa nehana makasimba chiri kuti kudini yes vakomana taura ine nyaya yandiri kutaura pana pamukoma KB ndeye kuEsgodini yemwana komana akarova mai vake achiti amai kunyange baba vakafa zvavo manyanya chifambi baba vakafa rini vakashaya rini baba tori makore ati svika pakutogadzirwa vakutopinda kuma 7 8 9 10 years amai vari kugara pamba nevana vavo ende vakasera nemba yakanaka ende mwana ndiri mukati mekutaura navo anoti iye amai vangu inini zuva rakasikwa naMwari hapana kana wakatobotitika regai ndikuratidze kuti ava ndo baba venyu ava zvezvi kuti vane munhu wavasarudza asi kuti zuva rakasikwa naMwari pagedhi padhoo kana mumba medu kupesana nevanhu chete umwe murume akatobosvika ipapo akatorova mumwe munin'ina wangu zvakandirwadza achishevedzera kuti iye kana uchindiona unoona sani unodarika mberi kwangu usingandikwazise chiri chikomba chaamai vake chakabuya one day change chakutotonga so amai vari kuchinjanisa varume amai vari kuya pamba apa pane vana vangana vari kugara pamushapa pane vanogona kuita iwe 6 4 vaamai ava kuita 2 vasukuru vese vari kugara pamba apa asi kakazorohwa ndimwe munin'ina wokupedzesera anove ndiane 11 akasiyiwa ari mudiki nababa ndifunga ari kumari 11 years iye yakarohwa iye mukoma ndo vazochema vane mukati mekurova amai mukoma KB asi zvinorwadza ndezvekuti amai pavakarohwa ava vakarohwa vari mumba vakasvika pakubuda panze akavarova amai vakasvika pakuti izvo kuti mwana wayo andiregerere ane zvimwe zvaanogona kusvika nekuvhunduka chikonzero ndiri mai vake amai vachibva vabvisa hembe vachiti kana chienda bvisa hembe mwana acharegera amai mwana hana kusiya mai akaramba achirova amai vake ari mukati mekutaura kuti zvinokonzeresa izvozvo ndo zvandoda kuranga izvozvo kuti mangwana musazvitechemo asi maruvere akazenge akuita iyo anotaura achiti iyo amai vake mwana nemaziso ake akaona vanhu vari more than 23 but pa 23 anoziva 16 saka pairohwa mai ava vairohwa vachiudzwa nemazita kuti munhu akafanana nanhengi handimude pano akafanana naBosho handimude pano Kanyemba handimude pano kana vari Blafisa vasagare vasvika pano achirova mai nemazita evanhu vanoti vanotamba navo sezvikomba zvavo amai vachibvepo mukoma KB amai vakabva vaenda kuchipatara mukati mekurwara vakanzi izvo vakazoonekwa kuti ivo pachavo vanga vakatokuvara kana kuti ivo kunzvimbo yekuti kana ukakuwara unokwanisa kuzvimba asi nzvimbo yandiri kutaura iyi inzvimbo yakavanzika kureva kuti mukurova kwake akakwanisa kurova mai kwakavanzika mai vari kuchipatara mukoma KB hama padzakaenda kunoona mai ava zivanoti amai vari serious vari kurwara hama padzakaudzwa kuti kurwara uku amai vakarohwa nemwana vakati tichauya isusu hama padzakaita 2 days tisina kuenda ko amai vachibva vafa so amai vakatofa amai vakafa mukoma KB amai vafa kuti vatore kumochari mwana komana paakangonzwa kuti amai vafa nekuti hama padzakaudzwa dzichidzokera kumba dzakaudza dzimwe hama kuti tokumira kuti mubatise mwana uyu nemapurisa nekuda kwezvaakaita asi toda kupindira nyaya iyi toda kuti mubatise mwana nemapurisa mwana pakanzwa kuti amai vake ndovharwa tobo ndobvatiza izvesi mwana asi kuonekwa amai vari mumochari amai zvavari mumochari mukoma KB hama dzaamai dzaramba adzisi kusvika ndiani aunza nyaya kuNational FM hanzvadzi yemukomana uyu akarova uyu achishevedzera kuti zvatakaparirwa nehanzvadzi yedu atiparira tiri kuzama kutaura nasekuru nekuda kwerufurwa amai vana sekuru vari kutoti vakandiona inini sesituational vari kutoshedzera kuti ndiwo wakarova amai vedu wakarova hama yedu ende mukomana wacho haachawanikwi atiza atiza ichi
Esgodini 0713-938-538 0713-938-538 munoti kudiniko neicho cheku Esgodini twenewewo imhepo here hama dzamai vigai mufiko wamuri kuomesera avo ndiwo anzi avo ndiwo vadii polisi ichaita basa ravo po rikiti bvo anzi veukama vana sekuru vigai hama yenyu ko mwana wamuri kuomesera ndiye aita sei mapurisa vachaita basa ravo munoti kudini nazvo icho kwadi mukoma kebi pamutemo wedu wenyika chewo ndizvo unotaura kuti imimi kana muchinge matadzirana kudaruka akafa ngaite sei ngavigwe mozotaurirana kureva kuti mutumbi kana kuti munhu akafa ane kodzero dzakewo icho kwadi saka imimi musanetsana vigai munhu wenyu muzara vakawana kuti kana vachinge vafirwa senge vai vachiti mukwashana kuroora vanoti iwe hatisi kuviga mwana wedu kusvika vaita sei waroora kureva kuti chinenge chichitambudzwa chii mutumbi that's why vanhu vachiona kuti pakafa munhu mapurisa akaziviswa kuti pakati pafa munhu mapurisa anotochengeta mutumbiwo kusvika watorwa wakafa kudaro hauchashandi hauchatauri but kuri kutobva mapurisa kukamba kuzochengeta mutumbi kureva kuti mutumbi utori nekodzero dzawo icho kwadi tine Harare chemuharare chiri kuti kudini muri yeZimbabwe nyaya ndinayo muharare pazuva ranhasi muri yeZimbabwe inyaya yemukati meguta reHarare rino asi nyaya iyi muri yeZimbabwe ine vanhu vasvika vari mukati mekusvika pano vari mukati mekureva nyaya yavo asi nyaya iyi iri mukati mekutaurika yazoita kuti vataure nevakuru pamusoro pekuti izvo zvingafambiswa sei asi nyaya iyi muri yeZimbabwe ndofunga inoda kutsinirwa nainspekta kana kuti mutauriri wemapurisa mukati meguta reHarare kubudikidza nekusvika vanhu pano vari mukati mekutaura nyaya yavo nyaya iyi yakamira zvakati muri yeZimbabwe neimwe nzira ndinotora nichiti Harare pane vanhu vange vari mukati mekukomplaina vari mukati mekuti ivo havasi kugutsikana nezviri kuitika zvichienderana nekuti vane mumwe mutemo wavakanzwa kubva kumapurisa nyaya yange ichitaurwa ndeyekuti vanhu vanga vachitaura nyaya chokutanga ndekuti ndavati ivo sokuziva kwangu imi muri kuripota nyaya iyi mutoriwo vapari vemhosva vanhu vandiri kutaura nezvavo muri yeZimbabwe vanhu vanofamba nemotokari dzemushikashika kana ndisingakanganisi padzinosvika parodhiblock mapurisa dzimwe dzacho kana kuti motokari dzacho dzinonzi hadzipo pamvumo yemotokari dzakatenderwa kutakura vanhu munyika yeZimbabwe semutemo right vachitaura nyaya inini ndabva ndabvunza ndikati izvo wai muchiti imimi mapurisa vane zvavari kukanganisira zviri kuitika pamuri imimi pachenyu mutori vapari vemhosva nekuti zvamuri kuita hazvitenderwi ende vanhu vacho vanobata vanhu vakaita semi ndiwo mapurisa acho sei muchiti mapurisa vane kuparamura kwavari kuitawo kwamuri imimi variwo vanobata imimi nyaya yevataura muri yeZimbabwe vanoti ivo tiri vanhu vemuchikachika pane kamba iri mukati meguta reHarare vari kuti kuvanhu vanoshandira mukati menzvimbo yavo izvi kana muchida kuti tisakubatei make sure kuti muchatsvaga zuva renyu 1 ramunouya muchibhadhira $10 kwatiri kana musina tinokuteverai imimi ndinofanira kutsvaga isusu 1 2 vari kuti patinotakura paya mapurisa anosvika wopinda mukabhutuke kumashure kaya wakudhiraivha motokari dzimwe dzenguva unogona kutobheuka nekuti unonzwa kunzi dhiraivha cheuka wobva wafulashirwa ID yekuzi wasungwa ndiremupurisa 3 vari kuti mapurisa anouya kwatiri ava vanenge vasina kupfeka uniform right vachibva vati isusu tinoteerera mitemo yatakanzwa ichitaurwa ikunzi mukati meguta reHarare mapurisa vanomira parodhiblock kana vanobata motokari vakanzi ivo havafaniri kunge vari musifi vasina kuratidza kuti vane hembe dzavakapfeka asi takutofungidza kuti mapurisa ava vanenge vasina kudeployiwa vanotora vari vachiisa muhomwe sokutora kwavari kuita mari kwatiri nokuti bapa hapaitiwa mapepasi pavakaona kuti taakuziva kuti izvo zviri kuitika zvasisirizvo vari kuti ivo vakatibata tikati hatina mari wobva kutishedzera kansuru kureva kuti kwatiri isusu tinenge chingori vanhu nedefeat pazoita nyaya yekuti utungamiri wati titaure ivo neutungamiri vanova inspekta kana kuti mutauriri anotaurira mapurisa mukati meguta reHarare vakati aiwa vachauya kuzopindura nyaya izvi mhosva inoparwa nevakomana vanopaireta kutakura vanhu vasina mvumo nemapepa kana kuti motokari inoratidza kuti maplesi ayo akatenderwa kutakura vanhu nemhosva kana iripo yemapurisawo zvakare vagotaura kuti zvakamira sei
so ndio nyamko KB. Right, muri kuti mimi mapurisa emuHarare kune imwe nzvimbo kwavari kushandira vakabata vari kudza vakomana vemushikashika kuti kana uchida kuti ushande zvakasununguka zvisinaka kubatwa pakati unofanira kunza $10 pazuva. Unofanira kunza $10 pazuva. Uye zvezvo vanoita zvananga ndasiya ndezvokuti vanoti vakaona mota yemushikashika vakaibata motokari iyo hachaendi kubasa ndiyo inenge yakushandiswa kubatiswa dzimwe motokari. Nekuti paunoenda kune dzimwe motokari dzimwe dzinenge chiti ndibhozho ari kuuya uyu vasingazivi kuti akatogarwa mukati pavanongosvika chete vobva vabatwa. Vamwe vanoda kuzotiza vave ndopanenge kupinda nepese chikonzero vanenge vazoona kuti munhu watiri kuona uyu hasika nyemba yatova polisi iri mukati so vari kuti ivo hungu tine mhosva but mabatiro atiri kuitwa ndiwo here. Right, pamataura nemutauriri weHarare Inspector Chakanza vati kudini panyaya iyoyo. Ivo Inspector Chakanza chavataura ndechekuti izvo ndichauya ndichitaura kana mukana uripo asi chandiri kuziva ndechekuti izvo isusu zvatakataura kuti muguta meguta reHarare hakuna mupurisa anoenda kunobata motokari kana kumira paroadblock ari musifi asina hembe yakapfeka. Shoko rokuti mupurisa akamira asina kupfeka chipfeko chekuti ari kuratidza kuti mupurisa rinoreva kuti haana kudeploywa kubva kukamba yake amira ega mari ari kutora ari kuisa muhomwe make uyezve hakuna mupurisa anotora mari achiisa muhomwe wake asina bhuku rinoratidza kuti ari kubva kukamba ipi. Yei, hanzi panyaya iyo bhozho agona polisi iri kutora mari kane muterere akanda message uyo. Yes. Chatinoziva Officer Commanding Harare Province Commissioner Maxwell Chikunguru vakataura kuti kana pane vanhu vanenge vachityora kamutemo pamugwagwa kuburikidza kane motikari idzi anofanirwa kakusungwa onobhadhara faindi yake asi hapana mupurisa anofanira kuenda kunosunga motikari inenge iri pamugwagwa iyo inenge ichityora mutemo mupurisa uyu ari musivi asiri muuniform. Okay? Yes, mashoko avakataura aya. Saka mupurisa wese anonobata motikari inenge chinzi ine mhosva asina kupfeka uniform uyezve achishandisa motokari yake. Yes, hakuna zvinhu zvakadaro. Regai tichabata kamutauri weHarare Machakanza tinzwe kuti kana vanhu vachiona zvinenge zvichiitika izvozvo vanofana papi vanoenda kunoripota kupi chero kuitika muHarare chete even kwaMutare hanzi zviri kuitika. Hey, ndofunga muri yeZimbabwe mutemo ndizvo sikonzero pane mashoko andasangana nawo mukati menzvimbo yange iri mukati mekutaurika mukoma KB toda kuti tigoitsura pano sendefenyuro. Panga pane mashoko ekuti isusu ticharwa. Mashoko andasangana nawo isusu ticharwa. Vari vakomana vemushikashika vachida kurwisa mapurisa. Mapurisa akarisa ndikuti ngatitsurane mukoma KB. Musatore mutemo kuisa maoko enyu kana makanganisirwa endai munoripota saizvozvo amaita. Yes, izvezvi right. Regai tozovapaka nhamba dzeku PGHQ handitika mahotline numbers WhatsApp pamwe chete kane landline wokuti kana muchiona kuti pane kumbunyikidzwa kwamuri kuitwa panyaya yekushanda kwamuri kuita munongofona panhamba ipapo ivo vanotumirira kamapurisa mamwe anosvika achiita mainvestigations ndoziva kuti mune mashoko paka tapindira pamutora shanga mukoma KB. Pana baba vakakwanisa kuenda kune umwe murume vachibva vati ndiri kukumbira kuti ndikuzivise kuti ndini ndanga ndichidana nemukadzi wako ndakatosvika pakutoganga kuita bonde nemudzimai wako. Mushure mekunge vambotaurisana vari mukati mekuti ndiri kunzwa kuti ndo zviri kuitika handina kumbobvunza mukadzi wangu ndabvunza iwewe. Murume achibva ati iye shamari yangu kwaunoshanda kana uri shefu uri kushefu ikoko asi kana woya kunoko usati kana uchikunikira kuchengeta mukadzi wako voti kuchengetere mukadzi isusu nezvorududza izvozvo. Kana uchifunza kuti mukadzi wako iwewe anoona zvakanyanyisa tora umovharire mumba. Ndo zvandiri kukuudza nekuti murume uyu mukoma KB ari mukati menzvimbo kamutora shanga atori nechinhona kana kuti chigaro chaanacho chaanotoshedzwa kunzi ndibhosi kana panzvimbo yaanogara achishedzwa sokuti kana achinge asvika vanhu vese vanoratidza kuti mukuru asvika ipapo asi changa chiri chokwadi chekuti murume uyu aitora mukadzi wemunhu uyu aitogara naye achiita semudzimai wake. Murume akanga achitaura nezvake anova ndiye muridzi womukadzi ane kubasa kwaanosenza but paakadzoka paakaudzwa akati handigari kunoku shamwari kuti chenesane rigari ngarinda kuziisa kuti kana zvinhu zvauri kuita siyana nazvo. Asi pakaenda murume uyu vakasara vachisasana zvakaita kuti murume uyu mukoma KB ari mukati mekuti zvakazoitwa akataka kutsva muviri wese ari mukati mekudzwa kuti muviri wake uri kutsva kusvikira iye atoronda kutokuwara panapa ndobva aenda kumurume uyu kubasa kwaanosevenza mukati meguta reHarare akasvika akati bhosi wepano ndiri kumira kuona murume anonzi Nenge nyaya ndavinga panapa ndeyekuti asi bhosi vakamubvunza kuti ndiri kuona senge uri kurwara wadii kuenda kuchipatara pane kuvinga munhu pano zvikanzi ndikaona munhu iyeyo zvandiri pano ndinobva ndapora zvakaita kuti bhosi wepabasa pemunhu uyu afukidze kuti kurwara kuri kuita munhu uyu zviri kukonzerwa nemunhu
munhu uyu zvakaita kuti bhosi vashivedze mushando wekuti uya panapa iwe pane munhu anogona kufa pano kana usina kusvika pano asi murume akasvika katizvo handidi kudhisewa basa bhosi ndikasiya basa renyu rikakanganisika munondidzinga basa uyu munhu ngabve panapa mubvudze anogara kopi zvikanzi kumutora shanga zvikanzi enda kumutora shanga ndokwaunogara akabva azoenda kwaSabhuku mukoma KB kunotaura kuti izvo ndauya pano murume uyu ndaiganga nemukadzi wake asi mukoma KB murume uyu mazuva aitowana ofu haashaendi ikoko angori mukati meguta reHarare asi kutaura kuno mukoma KB nzeve dzemurume uyu ari kuveva zvokuti izvo dzadambuka nokuti mukati mekuvaviwa anosvika pakudzikwenya anosvika pakudzidhonza asi pese pabata pese pari kusara mumaoko make nzeve dzakutopera ndo dziri kutanga nzeve asi muviri wese ari kuvaviwa muviri wese uri kurwadza ichokwadi murume ari kurwara uyu ndiye akashina akatora mudzimai umwe munhu anove ndiye akatombobvunza kuti shamwari ndiri kunzwa kuti akati mukoma wangu kana makuti kana kuchengeta mukadzi hamuendi kune vamwe muchivaudza izvi munomu ndiri bhosi ndinotungamirira vanhu muno munondinyadzisa nezvamuri kuita izvi asi kana makuti kana kutora mukadzi hamui kuzotipa nenzira iyoyo nekuti vari kuonogona kutora vakadzi venyu zvechokwadi saka nhasi ndiye akurwara ndiye akutevera munhu kubasa kwake uyu akateerwa kubasa ari kushedzera kuti dzokera kumuza asi pane munhu akazokanganisa nyaya mukadzi wemunhu ari kurwara mukoma KB akazoenda kunorova mukadzi ari kunzi ndiwe waitamba nemurume wangu iwewe nasi murume wangu akurwara waibvumirei uchiziva kuti uri mukadzi wemunhu apo manje yakuchienda kumapurisa uyo murume wokubvunza umwe murume aisafanirwa kakubvunza umwe murume aingofanirwa kakubvunza mukadzi wake osota vanhu akanyarara ko mazuva ano zvichambonetsa here ndinonzi the radio inspector Shackman Matono ndakachibata chemoti ndiri kuKenbon asi anotozviziva hanzi mazuva ano zvichanetsa ayaya ichi chiri kupisa Zimbabwe paka mapingira papi ndichangoronga dhuventunge mukoma KB kusona kwechembere chikonzero nguva skati dzinenge dziri mukati mekuenda zvichita sei tingasare nenguva chikonzero ntawe zikuti yakudiyana ziri kuita kunyangutana paka ndapindira patengwe kana ndichiti tengwe muri yeZimbabwe ndiri kureva nzvimbo hurungwe ishi takange tinawo vamwe vacho patugeni tiri mukati mekufamba patengwe muri yeZimbabwe pane nyaya iri kurwadza vanhu vakawanda kutaura kuno kwatiri kuitira kune vanhu vatori parufu rinova zuva rechi4 kutengwe kune mhuri imwe chete murume nemukadzi pane mwanakomana ane makore anosvika 17 years akangotanga kutaura kuti ndiri kunzwa senge pahuro pangu pane chinhu chiri kufamba angodaro ndokungoti rware nguva diki achibva toshaika sedenda chipatara ashaika kudaro nguva yevakati vari kuviga mwana uyu vanhu vachienda kumakuva muning'ina wake zvakare akabva ati handizi kukwanisa kutoenda kumakuva kuri kuenda vamwe ndiri kunzwa senge flu amene zvikuita pahuro pangu vanhu pavakaenda vakasara kumba vanenge vachibika parufu nekuita zvimwe vakatozokwanisa kuendesa shoko kuya kuri kucherwa guvani vanhu kuti manyaya kuno kumwana vatopedza kuviga vachinoti mwana chibva shaika mwana yuyu mwanakomana wechi3 zvakare achibva aita sei vanhu vachidaro vachibva kumakuva zvakare mwana musoro ndobva atofa izvezvi wechi4 wokupedzesera uyu akatozotorwa nehama yemurume ane mufuyo achibva kuzama vachibva kumakuva ndokumhanya nayo kuti aende nayo kuchipatara ari murodhi mwana ndiye sarei iko zvinozvi vana ava vakaberekwa varipo 4 vese vafa wechi4 wandiri kutaura uyu ari kuvigwa nhasi mudiki wachona zvakare havasati vaziva chikonzero umwe mwana arikuita sei ari kuvigwa nhasi wechi4 so zviri kutorwadza vakawanda mukoma KB kuti zvinhu zvakadai so izvi vana vashaya mazuva akatevedzana 4 days dzakateverana makuva anokona kuita 4 vakwanisa here vana ava kuitwa postmortem kuti aonekwe kuti chii chakonzera rufu rwavo no apa chiripo ndechekuti izvo vane chitendero chavanonamata chisingakwanisi kuti vaende kupi vaende kuchipatara mwana akanga ada kutoenda kuchipatara akanga atorwa nehama yemunhu ane vana ava asinganamate chitendero icho ndiye akatobvuta mwana wayo achizama kuti dainene sei ndaenda kuchipatara achibva shaika ari marodi nai baba Isabel pachine here chitendero chinorambidza vana kuenda kuchipatara kune vamwe mukoma KB vekuti makatotaura navo muchitaura nyaya dzechipatara matiri kufamba mukoma KB chiri kuwanikwa vakadzi kana vana vakaisiwa maplasta ekunamiwa nefulawa vachinzi ndiyo plasta vachisungirirwa maplastic paper mumaoko nemakumbo vachinzi ndio zvatinoita kuchechi kwedu atiende kuchipatara variko saka zviri kunzi vana ava
makakwanisira kutaura nevabereki vacho kuti vazive kuti chii charova chii chawira mhuri. Chavanoziva ndechekuti rufu mutongo waMwari. Saka vanhu mukoma Gebhi, vanhu vari munzvimbo vari kuchema kunonzi kuhuhuta, kurwadziwa, rufu hongu mutongo waMwari. But kana tichiti pamba pane mhuri pagore pega pega chaipo kuti mafamily anoziva kuti kufa zvinotorwadza kuti pagore pafe munhu 1. Vanhu vari notarisiro iyoyo. Uyezve mazera, inzwai kuti mwana mukuru ane 17 years nevaningina vake ndevamwe vanhu vane zvakawanda zvavakamirirwa mukurarama mukuita mukati menyika, asi vari kufa. Mwana asara ari kurarama wechi number 5 akakura sei? Mwana mudiki atori pamazamo ari kuyamwa, ndiye mwana mudiki asara. Saka vana vasi kuziva kuti pavachabva zvekuri makuva pazora nhasi chii chinoitika. Ya zvakaoma. Regai tizonzwa kubva kuvadiwa vateereri nhasi musi wechina chinotapira Thursday 10 October 2024. Pfapfaidzai chimwe icho kwadi muri yeZimbabwe. Ndapindira zvangu paka ndapindira kwaRusape. Muri yeZimbabwe ndakataura nyaya yekwaRusape ndichiti kune nyaya yakaitika yekuti kune munhu akafa, afa kudaro asi kumashure varidzi veukama vane munhu akafa vakutsvaga nyaya iyi vachiitsvaga inoti iyo kune mukadzi akati iye ari pamba pake ndokunzwa kuinde motokari iri kuridza bhera kuroad about 100 meters kubva pavanogara kuenda kuroad. Ndokubva apiwa sign nevanhu vakanga vane motokari kuti vachinongedzera senge muroad. Mukadzi uyu paakabva ikoko ndokuenda semuroad achibvaona muroad mune munhu akarara, achibvaona murume uyu ndiani wanike murume wake, asi kuhama dzemunhu kuhama iye anoti murume wake, asi kuhama dzemurume dzinoti igirlfriend chikonzero muroora dondo angasingazivikani kubva kuhama dzemukadzi. Murume uyu aibva munzvimbo yevhengere mulocation mudhorobha, asi kwaakanga aenda kune girlfriend yake kumamisha kurizevha kusiri mudhorobha. Zvadaro muri yeZimbabwe mukadzi uyu achiudza kuhama anoti iye akatakura munhu uyu achibva naye kuroti ndobva aenda naye kumba ndokumubvisa hembe dzaanga akapfeka ndokutsvaga motokari yaakahaya kumutakura kuenda kuhospital. Aenda kuhospital achibva anofa, ndopa akazozvifondera hama yemunhu akafa achivaudza kuti muri kuzviziva here kuti mukoma wenyu aita sei afa. Ndopa akataka kuudza veukama pavakaudzwa zvinhu zvachifambira nyaya iyi havana kutsvaga zvakawanda. Vanoti munhu paakatsakurwa akaendesa kune mumwe dokta akataura mashoko ekuti tiri kuona munhu ane tambo yakadhinda muhuro, saka zvinoreva kuti munhu akaita sei akazvisungirira. Vakatogadzirira mapepazi zvese nematsamba ekubva kupolisi nekwadokta kusvikira munhu avikwa. But pane vamwe veukama vaipikisa vachivedzera kuti izvo mafira aita munhu uyu kana muchiti akazvisungira tiri kukumbira kuratidzwa muti wacho netambo yachona, uyezve kana muchiti akazvisungirira wacho akanodambura munhu pamuti ndiani zvakashayikwa. Right. Mukadzi uyu achibvunzwa paone pakadonhera munhu hama yako boyfriend yako wakaonekwa nani, anoti hapana. Wakamutakura nani? Ndakatakura ndega. Handati mitesa hapana mwe mwanakagogona here? Zvikanzi hapana. Pawakapinda naye mumba wakaudza vavakidzana here? Handina. Kwa mota yakakuridzira hoti unoisiva here? Handiisive. Kwa mota yawakahaya kuenda nemunhu kuchipatara unoisiva here? Handiisive. Vakaisa pewa mubvunzo pawakamubvisa hembe dzaanga akapfeka uchimupfekedza dzimwe kuti aende kuhospitari wakabatsirwa nani? Ega. Zvese akaita ega. Ndokunosiya munhu kupi kuchipatara azofa ndopakaendesa shoko pakavigwa munhu mukoma KB. Ndakatotaura nevamwe verudzi vedzinza ndikati hezvo nyaya iyi madhivhaita veukama pane vamwe vari kuti kuviga kwamuta munhu watiri kugusikana nako hongu tose tiri kuti munhu afa, but toda kuziva chauraya munhu. Ndakadavira kunzi atitoda kutamba nenguva isusu, regai tiite sei tivige munhu. Vakatipa nyaya ndivotese nyaya pamhepo, tichipedza kuisa nyaya pano pamhepo vakaenda kune mamwe maoffices evakuru mapurisa pachavo vakaongorora nyaya vakaiona kukatumirwa vanhu vakazounganidzwa veukama kuti munhu ngaafukunurwa. Munhu achibva afukunurwa, munhu afukunurwa ndokuzonoitwa postmortem. Hey, postmortem ichibva yabudisa kunzi munhu akapondwa. Pane kumwe kurova kuri hati kwakarova musoro kureva kuti ndo zvakakonzera kufa kwemunhu. Right. Kana kwadze munhu akapondwa pane vakomana vanoshanda vasina mauniform, kwazoita vanoshanda vana mauniform vanoti vakagaragara vanosimudzira mabhandi avo vandinoti ZRP Zimbabwe Republic Police. Ndokuchitanga kune vasina mauniform vaya kuenda kumukadzi vakuita tsvakurudzo vakuita bvunzurudzo. Wekutanga akatanga kubatwa mhuri yeZimbabwe mukadzi uyu akabheki aine munhu waigara naye ex wake ndiye munhu akatanga kubatwa
nemapurisa. X Yes. anga iri boyfriend ere kana kuti anga ari murume? Handina kuzodzigadzika mukoma KB achibula ari X ndiye so pari kunzi X uyu panenge pakamboita mahoko kana kurovana ndiye munhu akapedzesera kuonekwa aine munhu uyu paine kurwisana ndobvatorwa nezuro pakatorwa munhu uyu mukadzi uyu anga asikaonekwe but pane mashoko anozotora kubva kuhama ekuti izvo hanzvadzi yemukadzi uyu anove ndiye akari girlfriend yemufi ane hanzvadzi dzake kana hama dzake dzakafonera hama dzemufi dzichiti taikumbira tikuonei timbotaura asi asiri mukadzi dziri hama. Tobva ipapo nezuro paka sisi ndokubva vabatwa. Vakabatirwa kupi? Vakabatirwa kunonzi zita rakundibata asi kwarusapi vanga vasingagare pamba kana ndisina kukanganisa amene kudinga kutsanza guru ere. Okay, kwavakazoita sei asi shoko hombe ndire kuti vakabatwa. So sisi ava vabatwa na ex husband kana boyfriend. Mukomana pakabatwa nemadays nasi ndopa vanzi vese vari kupinda mukoti dzimwe dzenguva kutaura kune kwandiri kuita tatiwane zvimwe zvabuda. Mutumbi wemushakabvu wakachengetwa here? No, pari zvinozvo asenda vabvunza kuti vakauita seiko zvinozvi. Ya saka ndopava nenyaya. Ndopava nenyaya iko zvinozvi yekwarusapi. Baba Isabel muchiri kuyeuka here pamakatsudzura nyaya iyi. Vateereri manyama maprofita vakataura kuti mukadzi uyo ari kuti pane motikari yakaridza pera kuti pane munhu akarara kuno kuroad. Yes. Achiudzwa akavazomhanya akanoona boyfriend yake akazoitora ari ega. Boyfriend iyi yange isingakwanise kufamba. Mukadzi uyu akamusimudza akaenda naye kumba vakanomuchinja hembe. Baba Isabel kuti kuhaya mota kuhaya motikari kuenda kuhospitari. Yes. Ari ega. Asi mukoma kebhimbo kachoka nyaya iyi zvese zvataurika apa izvi hapana nyaya muhuro makazorikwa makadhinda tambo. Takuchida kunzwa kuti iko tambo yakauya sei yakadhinda muhuro. Ndo basa remapurisa vakomana vaya vanokubvunza pane pamwe pavanomboisa munhu pakona perunyararo pane pavanoisa munhu pakona. Alright, regai timbopinda muchitoro 18 minutes past 11 ndopafika nthawe pari manje Desmond